Maoko makatarisa makumbo enyu makatarisa kuno. Yahuwa! Omberai maoko. Yeah. Wa. Omberai maoko. Ah, bwino. Zvakanaka. Anga baridani baridani babanja. Kwakadii kumusha kwamabva vazukuru? Imwe mudamba akura dare vakare kare kuti kunyera museu kupindana na salt. Penango imwe muri kuzwa kuti mukupinda kwa atatu ine ndichidwa titatu. Ndifuna ninzwa fezo kaswada nankani ya ofiti. Shuvero ndichitapai. Hanzi kana makanzwa kuti pana sekuru Tasvu ndini sekuru Tasvu vachona kwamuri vamwe matanga kupinda mudare nhasi. Ndakakutarisai kudai zvamuna dare renyu iri harisi ritsva. Panapa ndikaona mwana uyu ndinomuziva akambouya pano padare neuyu vari vaviri vanavo. Saka kana makanzwa kuti pane vanonzi sekuru Tasvu vacho vakakuti imi vabereki muuye nevana handini sekuru Tasvu vacho. Saka handisi kuda kuti muite neni zvemahumbwe neni kana kuti muite zvemafanisi. Nhau yatichataura pana tichada chokwadi. Handi mazvinzwa vazukuru. Apa ndikauya ndikauya nani iwe ndiwe pai unapinda katengewa pai wa mbumba idzi iwe ndiwe titia hanzvadzi yauyu chitopera. Kugara kwamakaitawo iwe murume uri kwekutanga iwe unonzi Summers ndiwe baba vemhuri ari kukuteera iye hanzvadzi yako ava vana vako vaviri ava. Ndolini? Ndizvo ka? Zvakanaka. Iwe pawafika pano chipinda pakintara apo wamva mutima kuitira dani reva wega ndikandapinda kutsogoro. Iwe Summers hanzi ndoda kuti utaure wega tisati ndaenda mberi ndini pawasvika pano pamba pangu zvawabva kunotorwa nevana vako kuti ndakakudana kuno kumatare pawapinda pagedhi apo wanzwa mwoyo wako kuita sei? Ndazwa kuti mwoyo wangu unonha kundirerukira. Kurerukira? Kureruka. Apa iwe ndikangana pana nango dzina ndakumama mowa ata 2KB chani ndakumama mowa ndachadzira. Pane mazita 2KB chichi nderekubhawa. Pamba. Eh? 13 Bay Pamba. 13 Bay. Kora kumwa doro ndiani? Summers. Ndakumowa zile vajani. Summers ni nickname rekubhawa. Rekubhawa ndo Summers racho. Zvinoreva chii Summers? Hanzi zvinoreva kuti Summers. Kungotumidzwawo nevamwe vanondiona kuti ndinogutawo. Oh, kana waguta unorasika. Zvinongorasika rasika kudai. Zvino apa chakuyama ndakandapinda mukati mankani yako. Simana yazhura iyi. Ndikuona kuchoka misozi kurira mama wana. Hanzi nasekuru ndisati ndadzika dzika maningi nenhau yako. Ndaona matama yako nemisodzi kubva gore rakapera. Ndaona mukadzi wako akashaika gore rakapera. Ichokwadi. Zvinoona nkani yache manangisa chimboita so. Inkani ndikuona ngati parananga zafana kumoga chimbotisira sechangwani pamusuwo. Inkani ndaona ngati panaona anyerozera kuita ngati vanogwa asi kuona ni. Zvanzi nasekuru pakati penyu apa tichamboisa tsvimbo inonzi sajangwani pamusuwo ndino tsvimbo yematare inopedza zvese. Nekuti pakati penyu apa ndiri kuona vamwe munganyebere kuita sevari Ndakati kwako. imbwa nyoro. Asi ndaona kuti munoda shamhu. Shamhu yangu tsvimbo iyi ndoichapedza zvese. Ndaona pakati penyu pane vamwe vanoda kuzonetsa. Saka kana paita achada kunetsa, achanetsana netsvimbo iyi. Handiti ka? Ndoripikira baba musuwo. Ndo tsvimbo yatateguru yematare inoita matare iyi. Matare enyu amafambira pano. Ndo tsvimbo ino tsvimbo yenharo. Kana paita ane nharo anorwa netsvimbo yatichaisa panapa. ndikayamba kuti vankani ati kupitapita mukati mankani ndikayangana ati udabala vana afika kumaseshi. Hani ndacherechedza dare rako Samasi. Ndaona dare rako wakabereka vana vako vanokwana kuita vatanhatu. Ichokwadi. Apa ndikayangana misoro mina iri pansi. Pavana vako vanokwana kuita vatanhatu, dare rangu riri kundiudza kuti vana vanokwana kuita vana kana kuti 4 pachirungu vese vakapera kufa. Ichokwadi. Ndikayang Ichokwadi sekuru. Gomberai mese gomberai. Chokwadi sekuru. Ndikayangana kana yacho ndichoka misoro. Nhau yacho ndakaicherechedza inosiririsa inodzosa urombo kwazvo. Ichokwadi. Fadzi ndikayangana fasimende dzache mabura dzachiita nawo ripedade. Nekuti ndacherechedza ndufu dzacho mafambiro adzakaita anosiririsa haana kumira zvakanaka. Chokwadi. Ukangana ukangwati munangu amamakwara munangu azvimangirira asi ndikayangana akuzvimangirira ati atatu kana kuti awiri chachira chipika. Ndaona mukati medare rako mafiro akaita mhuri dzako vana vako vanokwana kuita 4. Vamwe vaizvisungirira, vamwe vainwa mushonga. Chii chaiitika? Chokwadi sekuru. Aiya kana kuti chokwadi ka. Hanzi kwete kuti chokwadi chii Asi chaiitika? haona ndoda kuzangani ona dzinango mbumba idzi dzaipatama dzichipata titiya. Pachiitiko chese chaiitika pakufa kwaita vana vako vamwe vachizvisungira vamwe vachinwa mushonga. Pane vaifamba pamhuri yako nemudzimai wako asati afa aitofamba asi paibatwa teta Rosemary. Ndiwe Rosemary? Ndini sekuru. Dzinapa yangana apa kufuitiwa apa ine tasi ndapera zvakutsudzura. Hanzi chitarisa uone uroyi hwawaibatwa huye uyo nhasi Tasvu ndiri kuti kwete ndiri kuda kukusunungura. Ya, mungaite basa sekuru. Ndikayangana ngani kwese kumambuyo kwaipumiswa ati kumwasiwa mankwara zvimushonga kutopumira vana achira achitatani asiwe waingozviitira namutima kuti a ine ndawe ndine indifuna ngochiita kati ngoti vana apumwe basi. Ah, chokwadi. Hanzi ndaona kumashure kweshoko wainge wakaberekeswa uberekeswa iwe uso hwako wanga wakashandiswa ukaiswa pamberi. Ndiye kusaka paifiwa nemhuri yako iwewe ndiwe waibatwa. Asi iwewe semunhu hako wanga usingazive urombwa wanga unawo waipedza kuuraya mhuri. Waizongobvuma. Ai ndaona waikapirwa mishonga uchipumwiswa mvura uchinzi pazira vana uchi vana vangu raramai musafe neuroyi hwangu hwandiri kubatwa uhu. Izvi zvanzi waingozviita hako uchingogagatidza uchingoitira kuti ndiri kuda kuti vana vangu vana vehanzvadzi varege kupera kufa. Asi iwo uroyi hauna kubvira kwauziva. Chokwadi. Kuna amwe mambumba maipatani titiya. Imi vana imi hanzi inhema here mamusingabati here vateta? Hai chokwadi kwese kwataifamba taibata tete. Zvino ine ndakanga rero tatu. Isai maoko kudaro. Zvakanaka. Dzine tatu ndazvikanga rero kuti Rosemary ai ai. Hanzi zvino inini mudare rangu girazi rangu riri kundiudza chokwadi. Girazi rangu riri kupupurira Rosemary riri kuti kwete. Rosemary haasi muroyi. Rosemary haasiri aikonzera mhuri iyi kuti ife. Muntu akura vantu apa ndakangana pasi pechopanga ndikuyangana samasi ndefiti. Asi munhu akabata mishonga yakaipa yehurombwa yapedza mhuri yese iyi ndibaba wemhuri anova Samazi. Kana namukadzi wake vaidzana. Samazi nemukadzi wake akafa vaitozivana pauroyi vange vakaromba vese. Ndiwe kuna mai? Iwe Samazi aina sekuti kunyepera here? Ipapo ndaitotiwo mukadzi dzungu handiri aitoziva zvaakaita kumhuri dzokushaika idzi. Ai, ai. Ndinogara kumambe. Ndikatsoro mwana ogumbuka unozvisungirira kumagadheni kune mimango yangu. Iwe mukadzi wako ari kufira muchinjausi. Hanzi mukadzi wako haana kufira muchinjausi here achigeza? Hai chokwadi sekuru. Imi mwana kuna Imi vana imi ndime apo pamba nzinhema here? Hai chokwadi. Chokwadi sekuru. Iwe chiborewa mankwara warapata nawo kuita zvokusenzeka wambora wamba. Iwewe Samazi nasekuru chimbondibudira pachena utsanangure wega mishonga yako yaukaromba usandondishandisa nhema. Ngenditongongotongovabvisa. Sara. Sekuru. Ai ai unoda kuenda kupi? Muda kuenda kupi? Dako zvendaimbova Ai, ai, ndakagara pasi. Iwe, iwe dzoka yogara. Usada kumhanya ngati mvura kuseko. Tiuze kuti apa tinoda kuita so, tinoda kuita so. Tiuze. Apapa asekuru apa ndabuda pachena. Mandiona chokwadi asekuru. Zvino uyu uyu mukomana uyu Iwe dzine nako nawo mushonga iwe. Hanzi iwewe zita rako chete zita rako handi unonzi mushonga. Samushonga. Samushonga. Wongo. Osana waita shortcut Samas. Eh. Oh, sasa. Kupata wapanyera leo. Haya, sekuru. Ndawa patonda vafaa kuno kwenu. Ana mwana zvezvo akachita anachita vanhu kwaye. Hanzi pane vamwe vakambozviedza asi vakapedzerwa nasekuru. Waita sei nawana wako? Waitsura vana vachiita sei? Ndai ndikamutsura kana ndikamutuma kuti aende kugadheni oita basa ende kuenda kumombe. Aingozosa ndozonzwa ndiri kumombe kuenda otumwa nevanhu kuti enda munodza baba wacho ari kumombe kuti mwana azvisungirira kuno. Angasada kusungirira. Anenge atozvisungirira kudhara atofa. Vangani vazvisungirira? Varipo four. Prince Vaviri ako. vaviri ava ndevekunwa mushonga. Ko Prince. Vaviri Prince akafa nekuzvisungirira. Ko Pride. Pride akazofa nekuzvisungirira. Panashe akamwa mushonga. Kono kutura rupi? Nokutura ari kupi? Anonzi Nokutura ndokupi? Tura aripo ndiye musikana anotombomhanyawo nezvigubhu zvaida kubatwa mushonga kuti anwe. Saka hanzvadzi yacho iyi ndoinombonge ichimugaidha gaidha saka ndakumutsiura kuti ko iwewe sei uchirara nasisi wako apa? Pane zvamunoda kuita. Ari ndini uyu. Kurara kupi? Mumba. Mumba imwe chete. Eya vachichengetedzana kuti anonwa futi mushonga. Haya. Shona inogona kuti rasisa ka. Muri kureva kurara kupi? Mumba vakarara mumba. Mumwe uko mumwe uko. Eh, haungori asi imba imwe chete. Alright, yeah, tapabata. Eh. Uyu Nokutura anorwara ka. Anenge anonzwa kungodzimba. Iwe uyu mwana anonzi Pasimo paakauya pano akauya nemwana uyu achiti hanzvadzi yangu iri kurwara. Wazvinzwa ka? Saka dare parakabatwa nasekuru, sekuru vakati no munhu ari kukonzera dare iri kuti mwana uyu arware uyu wauri kutambura naye. Mauya muri vana vadiki moga sei ko vabereki vari kupi? Sekuru ndopavakati endai munotora vabereki. Chokwadi. Sekuru vakati pana kuti kuda Rosemary newamunoti Samazi baba wepano. Ah, chokwadi. Saka uyu kurara kwake muimba imwe chete newe kuchengeta uyu mwana uyu semwana ari kuvhiringika nokuda kweuroyi hwako iwe Samazi. Chokwadi, chokwadi, Saka chokwadi. kunyenyenza nyenza kutaura kani. Sekuru vati buda pachena taura nyaya dzako. Hanzi ndinovatsiura kuti uri kurarira mumba imwe chete. Iwe Rosemary waiziva rini kuti hanzvadzi yako muroyi? Rosemary hanzi wanga usingazvizive kuti hanzvadzi yako muroyi. Kuzviziva sekuru. Angoti ndiwe sisi. Ndiwe iwe kupedza vana vangu pano. Ndiwe vana vachifamba. Anza kubata ini futi. Kwapa Inini? kwapa nhasi ndabata. Nhasi uno manje mazviona zviko kwani. Kune iye muridzi. Iwe Kutumura vana. Iwe Samushonga. Ini kana. Ukutisere nyaya. Eh. Uri kuti kudini nawe? Ichokwadi asekuru mandiona. Wakazvitirei? Kuda kutsvagawo upfumi zvekuitawo vamwe zvasekuru. Mushonga wakabata yanga iri chii? Ngai umwe naye uri womutsvera umwe wainge uri wekutiwo munhu akasvikawo pamba pangu paipa ndichityisa. Ko mombe upfumi Upfumi wemombe uyo ndingotiwo vanhu vachiva vachitengesa mukaka nekumbourayawo dzimwe ndichingoti idyai vakomana semhuri yangu iyi. Saka ona vana vapera nakufa waida kuzodya nani? Apapa ndakutonodzipawo mukomana kuti mombe idzi ndomboona 11 mombe. Munengani? Ndine 15. Saka Wapa 11 usati four. ndakunomba 11 mombe dzadzake nokuti ndawaniwa kuno ndine mhosva ihombe asekuru mandiona chokwadi ndagutsikana nazvo asekuru zvamunditaurira izvo. Right, apa paungambosumuka waida kutitangira waida kuita sei kwaani? Ndaida kuti mukomana ndikambomubata bata pagosi pake apa ndichida kuti ndimuzore zvino ndimuzore ndimbomupemherera futi ashaike zvake nekuti ane mhunzva akaenda kwaaenda ikoko tanga neneni kunditekurira kana kuti Samazi, wawa here Samazi. kuti chii. Muri kuti makada kuuraya mwana wenyu mudare rasekuru Tasvu? Akwete kuno. Ore, Sati. hanzi nasekuru makabata sei kune mukomana Pawasumuka. pawasumuka Ndaida kuti ndingomupukuta nerwoko kuti kudai. zviite sei? Kuti zvandaida kumuita zvingozongopera. Ah, Kuda kunyema. Chokwadi asekuru. Unzwa pano panonzi pano. Ukatadza kutamba apa unopabva uchipenga nakupenga namishonga yako. Chitovheya yako tichita pana nkani yako ikai nakuita zvakumoga moga. Tifuna munhu areve nkani refiridhadhi nawo dzakuzunga. Hanzi nasekuru ukada kuramba uchiita majokes yangu ndozotora tsvimbo yangu ndikakugadzika kumakumbo ukatanga kupenga izvozvo ndombokupa nguva yekukuratidza masimba angu. Handidi kuti uite zvekunzvenga nzvenga so ndoda kuti ubude pachena kuti twasu. Aiwa, kana uchinzvenga nzvenga uitadza kunatsobuda pachena ndokupengesa izvozvo, ndombokupa marwadzo ekuti ndikuratidze kuti ndiri mukuru. Handipikisi asekuru. Chinatsotaura nyaya yako chaiyo chaiyo, zvaukaita nezvinangwa zvako Eh. nezvaukaromba nekwawakazviromba kwacho, ende wotiudza. Waiuraya vana benefit yako yanga iri papi. Ya. Waiuraya vana ava, mishonga yako wakapiwa ukanzi urai vana, vana vachipera kufa, iwe uchizowanei pazviri? Zvekusaziva sekuru kuti vamwe zvaikunzi nemukadzi here, sekuti tikamboenda kuMozambique. Zvokusaziva pomwe pomwe. Tikamboenda kuMozambique Zvokusaziva nemukadzi. chii baba imi matobatiwa ipapa. Tikamboenda kuMozambique ndibva ndanopiwa kamuti. Nzonosvika unokapfekera padhoo. Tozongochengetawo iwewe nepfuma dzako idzodzi dzaunadzo. Zvino ndaona Aya Samazi, hanzi nasekuru musatenderere ende musavapedzere nguva. Ndiri kuzvi- Makaenda kuMozambique mukanopiwa mushonga wechii? Wanzi ndokutsigira pamba ndichinoupiwa. Ukutsigira pamba. Ndobva zvapera. Ndobva Mirai, muri iko kun'anga kuMozambique. Makangopiwa mushonga zvakanzi o mushonga uyu ndewekutsigira pamba, ndobva matora ndobva mabuda. Ndobva ndakaupiwa ndikubva ndaisa muhomwe. Hanzi kana uchinge wakuenda kwaunenge uchienda unenge uchiisa muhomwe. Pfuma yako iyi haupe mwana kuti aende nazvo musango achinofudza. Achina sei? Achinonodzifudza. Ende usadye zvinhu zvakapisa. Ndinodya sadza rakarara. Izvozvo ichokwadi asekuru. Kana izvozvo kana ndikutoti mombe dzangu izvo dzemudanga izvozvo hadzina mvura dzabuda. Ko mumwe mushonga wetsvera wanga uchitaura wakaupiwa kupi? Wekutorera vanhu chikafu chavo ndichiwedzera pane changu chane ndichiwana. Miko yacho yanga iri ichi? Ndekungotorerawo babi yangu. Miko. Ko vana zvekuzofa kwevana nekusinga zvaizobatana papi nemishonga yako? Funga mika yacho ndeyekudya chakarara. Mika ndeyekudya zvakarara. Wakanzi ukarega kudya chakarara mwana wako anozvisungirira. Ndozvandaimboudzwa. Zvandaingona vakupa kuti zvimbo zvokonzeswa nemukadzi wangu iye. Unonzvenga. Sei maiti zviri kukonzerwa nemukadzi wenyu? Ndaiti zvimwe zvacho izvi zvandaida kuti ndiite pfungwa dzangu ndono zvairamba kunyatsa kuita. Hamuna kuenda nemukadzi here mese kuMozambique? Takaenda tese. Saka mukadzi anozokonzera sei zvimwe zvekufa kwevana imi musingazvizivi? Akunzvenga baba ndavataure chokwadi. So pamusoro isekuru. Taurai tete Rosemary. Ndava ndo chaivo chaivo vaitopedza vana. Saka vaingonanga ini ndovakapedza vana vavo vese 4. Vese ndovakapedza bhuta. Taurai chokwadi kuna sekuru, tauya muno mumba masekuru muno ndovanopedza zvese sekuru. Taurai zvese kuti ndini ndini ndakatodya vana. Sekuru chokwadi vana. Taurai chokwadi chenyu ndini ndakapedza ndakapedza vana. vana. Iwe usataurire kumanikidza vana kuti. Chokwadi asekuru. Ndikutotaura chokwadi chavo ndabvuma nezvemanditaurira zvese pano. Ko mukadzi wako wazomuura here? Mukadzi uyu taitamboshupana kumashure idanzi ada kuenda kuNamibia. Ndinokunda ndakati hauendi kuNamibia zvandisingade inini kuchinonohodha zvinhu chaivo chitengesa pamba pangu pano. Handidi. Ndati abheta angofa zvake. Ende baba mune utsinye. Mazvinzwa mari pasimo. Mopedza mhuri dzese. Mune utsinye baba. Tainonga tete huroyi muri ndimi zvenyu. Noko anotaura. Kufamba noko hataura. Anoenda. Pakangofa mama noko akabva angostika. Ndosaka ndichirarawo naye. Igore ripi ro? Pafa mama. Igore rino. Munani? Mwedzi uno ndiani kuno? Tiri muna May. Muna May. April. Muna March. Kubva pakafa amai Noku anazombotaura. Baba iyo kai? Ichokwadi asekuru ndiri kuzvinzwa ndabvuma chokwadi. Aiwa zvakasiyana. Noku haasi kutaura uyo. Tiudzei chikonzero. Ndinoti sekuru mundibatsirewo mwana wangu ataure. Aiwa kwausiri wamuridzo zvinhu. Ah, ndaiti sekuru anozondibatsirawo kuti Sekuru zvipere. munhu itsotsi. Pawakaenda kutora ukaenda wega wakuda kubatsirwa nani? Sekuru Tasvu. Ayi asi wambosimuka uida kwasununga imbosiboita ndozvawaida kuita kwana. Eh Noku ataure. Ah, Noku mungatomubatsira ndima sekuru. Ayi ayi wanga wambosimuka apa chimboita simuka apa. Sorry, sekuru. Takuona kuti iwe neni mukuru ndiani. Zvandida kuita zvipera. Yeah? Maidonjita sei? Ngokubata kaviri pagotsi pako. Zvinhu zvizhinji unotokumbira sekuru Tasvu ndibatsire. Aiwa zvanzi nasekuru simuka uite mwana wako zvawakada kumuita. Wakada kumuita kuti zviite sei? Maita kai izvi. Eh kuti aite sei? Zvandida kumuita ndida kuti zvingobva zvangopera. Zvii zvipere? Zvokuti Vaida afire kudya kuti musana. pamusoro vaida kutodya futi iye. Eh Ndovaida Kuti zvaanoita zvacho manje. eh Ivava. Zvaanoita zvacho. eh Ndikamutuma haabvumi kumutuma chi basa. basa ripi ko mombe makanzi mombe munofudza mega. Kugadheni kune muriwo, Eh. kune nzimbe, kune mengo. Eh Saniti endai kubasa mungoti soro mungotenderera chete makaenda hamudzoki. Uya muchinditukirira. Kutoposa kuti atonditema nedemo chero. Ayi afuna muriso. Robert sekuru ine ndini sekuru Tasvu. ndinozviziva sekuru. Ndipedzerwa rini tembo naro yavo. So uyo akunzvenga nyaya yake. So zvandokuda handa nyaya yakawanda naye. Uyu afana dzoka pana achipenga. Tatenda sekuru. Arega kupenga ndikusiya basa. Kana izvo tombotizive. Mazviziva sama. Zive. Hanzi nasekuru ndoda kumupengesa izvo ndoda kuti apenge. Ndava kunzvenga nyaya yavo. Hanzi akarega kupenga ndikusiya basa nasekuru izvo ndoda kumisa tsvimbo yangu pamakumbo apa atange kupenga izvozvo. Ndombomurova neshamhu yekumuranga yekumupengesa. Zvinhu zvadachiita muropa wadadzonga pasi nyinji. Zvinhu zvaakaita zvinosiririsa ropa raakadeura remhuri yake rakawanda. Saka ana sekuru dambomisa tsvimbo yangu chiranga mapenzi mumakumbo atange kupenga. Ndombomupa nguva yekupenga. Ndizvo here Samasi? Mombopiwa nguva mupenga. Pindurai kana. Ya, uwa. Omberai matateguru ei. Aiwa ngapenge. Moyo wakaipa tomupengese shuwa. Eh, aiwa Pamwe akapenga, ngapenge. pamwe sisi Nokuti wangu ainyepedzera angataura. inini ngasisu wacho. Alright. Eh. Ah, ko tete Rosemary wanga wakavaita sei kuti kana kuchinge kwaendwa kwafambwa ndo vanobatwa. Wangowarisa mvuri wako. Wangowaita sei? Kunzwiseba. Ah, ipapapa. Ndaitoti ndini ndiri right. Hai. Ivo vatete vangu. Pindura mubvunzo. Wangowaita sei kuti vaibatwa iwe ndozoenda wakabata mushonga. Iwe zveka. Handina Tora tsvimbo zvandingavaita. use baba, tora tsvimbo. Handina zvandingavaita. Zvakanaka. Vaitora fesi yavo vachiisa pa. Eh, inzwa chikomana. Ndatumwa nasekuru andisimudze soja ngwana apa. Ndikuise mumakumbo pako. Tuma na mbonje. Mutumwa nambonje utange kupenga izvozvo. Toda kumboona masimba yako neyasekuru kuti ane masimba makuru ndiani. Nguva wapiwa muzukuru waramba kutenda panguva yawapiwa natateguru. Uchapisana netsvimbo wega ipapo. Mirawo. Ramba wakagara ipapo wakadaro. Eh. Tsvimbo inokupedzera zvese. Kamani sanyangwani. Sajangwani, sajangwani, ita basa rako, sajangwani. Ita basa rako, sajangwani. Ita basa rako, sajangwani. Sajangwani, ita basa rako, sajangwani. Yeah. What? Sajangwani, ita basa rako, sajangwani. Sajangwani, ita basa rako, sajangwani. Ita basa rako, sajangwani. Right. Sajangwani, ita basa rako, sajangwani. Batana kwenda huko. Budisa mwana. Mwana, mwana atodona. Budisa mwana panze. Sajangwani ita basa rako sajangwani. Budisai mwana panze. Budisai mwana panze. Unoenda kusara muri vanhu. Iwe ndino. Urado budisa mwana panze. Ndokuti waita mana kana musata mumwe. Budisai mwana panze. Budisai mwana panze. Finish. Mozoti mozoti maenda Ah, anobva kupi sekuru? Anobva kupi Samasi? Oh. Kupiswa. Rosemary unobva kupi? Samasi unobva kupi? Sentinel. Ndimozoti masvika ikoko makuti hanzi ndakamanikidzwa ndaenda kwaTasvu ndaka. Ona arazvisungirira ona. Akutopenga. Ndokaita vana vake vazvipata. Eh, tisine chair panze. Pamusuwo apa pabude pamusuwo paisa sajangwani. Eh, garani mwana panze, ndaisa sajangwani pamusuwo apa pabude panze. Regai zvakadaro. Munosaiza sekuru venyu. Eh. Pedzerana nesajangwani. Ndakasvika kwaTasvu ndakamanikidzwa ndaka. Yeah. Tateguru nharo dzine homwe. Manyawana yangu tateguru. Manyawana mwana. Tateguru nharo dzine homwe. Tateguru Iwe. Wapiwa nguva. Lero wakumana nazvo. Wapiwa nguva yekuti utaure nyaya dzako ungochiramba. Ndozvangochida izvo. Vhurai dhoe pamusuwo apa habude pamusajangwani. Mwana agara pakadai. Akarara. Ndiri kupinda. Kwasekuru Tasvu. Ndenda ndiendesa. Vana vako. Ndenda ndiendesa. Vana vako. Noku. Yeah. Vadya vana vako. Taura vana vako. Taura vana vako wakadya. Right. Nani? Prince. Taura vana vako wakadya. Patrice. Taura mumwe. Panash. Napanashi. Vese ko. Ko mukadzi wako akaita sei? Akafanira mumuchitose. Wakamuurayirei? Ndamurambidza kuti zvandizvidi zvipani. Zvii? Aenda wada Namibia. Zviunoodhaodha zvachaitengesa pamba. Wabatiwa uroyi. Mukapedza vana akamukati mapedzisira. Dai makateta vasina mhosva muri ndimi zvenyu. Kuzvifudza mombe dzenyu. Vanhu vese vanoita nharo vese sekuru ngavapota vachiita so. Vanhu vese vanoita nharo vese sekuru ngavapota vachiita so. Tichiisa pavhidhiyo. Ehe. Vapota vachiita so. Nevanhu Makadya vana vese. vanaota zveumwe chete. Vana vese kupedza. Tsvagira mushonga mombe. Muchifudza mega futi mombe dzacho. Dzakamboita ngani kumombe dzacho? Hatitoziva izvi. Eh. Kune bhutsu. Sungirei nebhande ndiro. Hanzi zviuraye nehanzvadzi yako. Eh, zviuraye bhande asi munaro. Mapedza murika tochengetwa nani? Tochengetwa nani pano mapedza mu. Bana makosi. Mazoenda makunana mambo uku makuti ndakamanikidzwa ndiri kwasekuru Tasvu. Eh. Saka ite tsvaga tiise pavhidhiyo munoramba mai ikoko kuti. Eh. Tsamwisa sekuru imi vanhu vanouya panapa. Kutotsamwa chaiko chaiko. Iyo siya bande, siya bande. But ari kungwana. Iyo shangu bata mabako sa. Bata bande. Bata mabako ndobvisa bande. Bata maoko tena. Zvega tora mucheka umbo wasunga waite zvakanaka. Tozoita nhau yavo zvakanaka. Torambosunungura mwana ari panze. Zvakanaka. Shambovasunga makumbo kuti vadzikame nhaika. Aya angowafukidza chete mucheka anodzikama. Shambovafukidza nemucheka wematare kuti vadzikame. Tateguru vari kuti vachada kutanga vasunungura mwana ari panze apo. Asi nyaya yake apa haichakwanisa kuti iendere mberi nhasi. Dakumbomba nguva. Anofanira kumbofamba kumaraini. Iwe iwe dzikama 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 dzikama. Iwe iwe dzikama. Dzikama. Dzikama dzikama dzikama. Muroi. Mhuri dzapera dzapera mhuri. Basa rekupedza kudya vana iwe. Eh. Vana vese kupera. Ndamukagara. Mukagara. Nejira iro. Rekatora mupfumo uende kupfuma muzukuru akarara panze apo. Bate mwana apinda kuti mupfume. Pane sanyangwani. Oh, regai ndibvise sanyangwani yangu pamusuwa. Samazi. Samazi. Oh. Wadzoka makuwa. Hembe dziri kupi? Hameno ndanochida kuita sei? Oh. Auza une hembe? Ndine hembe dzangu. Oh. Ungasekona ndine hembe dzangu. Simudzai Ndina mwana. kuti ndada kuita sei? Oh. Baba vanatsitsa. Hamuna tsitsi asi mukuzviona. Sei usina tsitsi naye? Mama vana vana vamusikana. Mufunge zvenyu. Mwana chikwambo siya mwana utoni. Siya mwana. Toda kuti mwana apore uyu. Mwana chikwambo siya mwana, siya mwana, siya mwana, siya mwana. Siya mwana. Iwe chikwambo chesama, siya mwana, siya mwana, siya mwana. Siya mwana. Siya mwana chikwambo chesama. Toda mwana apore aite zvakanaka. Chikwambo chesama, iwe chikwambo chako chinonzani? Chinonzani chikwambo chako, ndochiraira nezita chena. Taurai baba. Sama, chinonzani chikwambo chomwana, chikwambo chako. Eh? Mafuta. Iwe mafuta ibva mwana. Ibva pamwana iwe mafuta. Mafuta ibva pamwana, ibva pamwana. Ibva pamwana iwe mafuta. Mafuta ibva pamwana, ibva pamwana. Ibva pamwana iwe mafuta, ibva pamwana, ibva pamwana. Ibva pamwana mafuta. Mafuta ibva pamwana, ibva pamwana. Siya mwana, siya mwana, siya mwana, siya mwana. Siya mwana. Ibva apa, ibva apa, ibva apa, ibva pamwana noko. Mafuta siya mwana, siya mwana. Iwe udza chikwambo chako siya mwana. Udza chikwambo chako siya mwana. Siya mwanangu. Chiudze. Mafuta regera mwanangu amuke. Udza chikwambo chako chibve mwana. Chokwadi. Siya siya. Taurai baba, taurai. Mafuta siya mwana. Mafuta siya. Ita da kuti nokwataure nhasi. Ndinoda kuti nokuwataure nhasi. Udza chikwambo chako chisiye mwana dati mwana taure. Perere futi pano. Mafuta ipapo. Kuwadza Ipa. mwana kudai. Muroi. Ipa mafuta. Kupedze kuwadza vana futi siyozi kudai. Unotaura. Chinanga tete. Noku. Muri ndini. Noku. Noku. Mwana akutaura. Akutaura. Sekuru maita basa. Tatenda sekuru. Tatenda Akuna. sekuru. Akuna ukoma. Noku. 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 Akasati kubudisa izvi. Akasati kubudisa izvi. Uri kwasekuru Tasvu. Tiri kwasekuru. Tiri kwasekuru. Tiri kwasekuru. Kutambarara makumbo. Tiri kwasekuru. Tiri kwasekuru. Baba pindurai mwana akakubvunzai kuti baba tiri ku. Mudze. Noku. Taura nababa. Tazobatsirwa kuti kwasekuru Tasvu. Ndafara. Zvanzi chii chaitika? Mwanangu. Wachemedza mwana. Wakutaura mwanangu. Sekuru Tasvu vanobatsira. Paisapa ndeti. Handikwanisiki. Waiti chii? Ndaiti handikwanisiki. Waiti haukwanisiki? Hongu. Ah, okay. Hayi ipati 2 yawakutaura. Ita beta zvanuku. Waiti haukwanisiki? Hongu. Was it was it? Ah, ndagonekwa. Ah, all right. Kuno tiri kwasekuru Tasvu. Watakapedzera kutaura nini? Muna Machi. Muna Machi. Pakafa amai muna. Pakafa amai. Mai. Angaona chii naye? Wanga umubatire chii izwi kuti asataure mwana? Inenge iri mbudzi. Inenge iri chii? Mbudzi. Kuti aite sei? Kuti ataure futi nange wakaenda kwaanoenda hapana chaanobvuma kana kutaura. Kuvaida kuti aite sei? Asataure chii? Ngogara chete akadaro. Iwe unenge uchiwana chii? Unenge uchiwana chii? Zvimwe zvacho so. Ah, sekuru vanokudzokorora. Ndouya. Dzokorora kusasanyangwani. Sekuru. Saka chitaura, mwana waida kuti asataure chii? Ndaida kuti upfumi remendinodiwa nawo ndini. Iye worega kugara akataura chete achifamba achindifumura. Zvinoona size yako ino ndovana zvavanokuza munhu. Shoma ndisataure nguva yese ina ndikakutadzirai chii mwana wenyu makabereka munyare makaita Sorry sei mwanangu. munyare makaita sei Sorry mwanangu. munyare Zvaita hanzvadzi yangu zvakaipa chokwadi. munyare makaita sei mama Sorry mwanangu. munyare makaita Nyarara sei muzukuru wangu, nyarara wakutaura, ona kasekuru vaita basa. Vaita basa sekuru. Eh? Vazukuru vakuchema. Hanzi mama vari kufa. Wakutaura mwanangu. Wakutaura chokwadi. Chinyarara, chinyarara muzukuru wangu, chinyarara, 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 chinyararai, chinyararai. Samas. Mabva kupi Samas? Ndabva kumapurazi ekusentinari. Ndekwamambani. Ndabva ndauya kuno. Ah, ah. Ndinoziva kuti ndinoendeswa Ah, ah. Ndati ndekwamambani kwamabva. kwamambo Chimombe. Mambo Chimombe. Hongu. Oh. Alright. Ndinozoti madzokera kwamambo Chimombe musi kuti ndakamanikidzwa kwasekuru Tasvu. Ah, sekuru vanogona zve. Vanogona chii? Vanogona kubatsira. Kubatsira chii? Inini vatondibvisawo mudambudziko rangu iri. But hausati wataura kaSamasi. Hausati wasitaura Samasi. Uri kutendera nyaya yako, uri kuita sei? Sekuru ndosaka vatega anombokuita zvavakuita izvi. Kana wakuda kuchitaura wotaura kuti sekuru, chimirai ndikutaurire kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Handi waita handi wataura wega kuti ndaita ndiite sei? Handikwanisiki. Haukwanisiki. Hongu. Wakwaniswa ka? Ah, ndakwaniswa. Chitaura tinzwe. Kwasekuru Tasvu. Pamusoro yasekuru nditaure chokwadi. Ai ai. Apa ngambomira andisida kunzwa nhau dzake. Chadada kugadzira mushonga kuti mwana uyu musikana ari kuzvisungirira futi zvekare. Ndiri kubva amai vake vafa akatadza kubvunza kuti chii chaitika. Saka toda tigadzire mushonga. Chokwadi sekuru. Anoona kuti akanyatsozviziva. Apa aiva ashaiwa pambo but aishaiwa kubvunza pakaenda. Chokwadi sekuru. Mpe hembe dzakapfeka. Hanzi ndaita handigoni. Ah, nazvo zvapera. Pfeka hembe kuzopera. Andoresa mushonga. Saka kumusha kusentinari. Hongu. Saka tete muri wangani mumba menyu? Ndasara neye hanzvadzi tiri vaviri. Manga muri wangani? Tanga tiri five. Ndiye mukuru. Aiwa ndiye mudiki. Right. Mucheka uchautakura unofuka umba wako for 5 days wozodzoka mudare vangu. Ndautanga ndabata mhepo pamwana wako kuti arege kuenda nzira yakaenda nevamwe nai. Hazvinzwa here Samasi? Handikuzvinzwa. Hanzi chii? Hanzi ndichatakura mucheka wayo kwemazuva mashanu. Ehe. Ndazodzoka futi. Unenge uchiita sei? Hanzi ndiye ndichifuga. Alright. Ndazvinzwa sekuru. Chikwambo chako chinakura kusiyana netukwambo twese tumwe twapwere. Hanzi chikwambo chako chinonzi mafuta ichi ndiri kuona chinhu chihombe chakakura kusiyana nezvimwe zvikwambo zvevamwe vanhu vese vamunombona. Kunyeba here? Ai chokwadi. Chakakura sei? Chakangosviko ngemuzera. Yeah. Makuda kutipedza chibasa. Ane panze, ane panze. Kura yenyu maende panze. Vaina sekuru ndazviona chakakura chokwadi.